Topa governance apa devolution ngati sei masimba kuma local communities donya ye governance number 1 number 2 is the economic agenda yatarwa na vabiti andichadi kupedza nguva vabiti vapedza nyaya tine gasi rinotyisa kulisulu kana kunana gonono rokuti kari tora tikarita liquify kunori sanganisa ne petrol ne diesel 40% mutongo unodzira but vakomana zano anomboziona izvozvo ukatoudza kuti zviri kupi votanga vatora ivo vokangana kuti nyika inoda kubudirira chechitatu is the social agenda nyaya yokuti mwana kubva grade 1 kusvika 7 anopinda mahara mozotanga kuzoona pafomu anozienda kupi vabereki 65 and above hakuna anopinda muchipatara chibhadhara mari Mazinzwe, no social agenda yedu anichapedzi yese. More importantly, nya infrastructure yataurwa nawabiti. Muchaona migwagwa yatoda kugadzira neplan yatinayo. Tine infrastructure master plan ye the next 5 years, next 10 years. Inotaura kuti tine maspageti roads ayaya anopindana-pindana. Unoita kunge uri mufirimu. Iwe uchifamba uchienda kumusha kwaMutare. Amadzadiwa. Ndakupedzisa hatidzokerei kudzimba munokurudzira vamwe kunyoresa kuvhota munokurudzira vamwe kuti shanduko yavapedyo munhu weshanduko uri mumakomo ekunyanga munhu weshanduko uri maestates ekuchimani mani munhu weshanduko uri muchipinge ngatigadzirei pamwe chete ndisati ndagamuchira vatungamiriri vemapato vari pano ndanga ndichitaura izvezvi pano ari kurekodha president tsvangirai vari kuona zviri kuitika izvezvi because ndavaudza ndikati president I know you are not well you need to rest but ndoda kuti muone rudo rwevana vekumanikale nokuti vanotenda mamuri ende vanomiririra zvamunomiririra saka tinotenda vachimini tinokutenda zvakanyanya tarisingaite marallies all along the reason why we have not been holding rallies is because we have changed our strategy as a party tanga tine program yanga ichinzi chakachaya yatinofunga kuti ichazadzisa program iri mualliance chakachaya tangatichita door to door house to house yokuona kuti munhu wese anyoresa kuvhota here toda kutenda mazimbabweans akaterera MDC alliance kuinda kunonyoresa kuvhota zviroverere maoko tokurumidzirawo kuti tiudze vasina kunyoresa kuvhota kuti chiregai kuita nini muchisaririra pakuenda vamwe uchi unonaka ndohwaunowana usina kurumwa nenyuchi saka vamwe vasina kutambura stereki chiendaiwo mungonobura uchi hwataa kunobura pana 2018 tinde tese kunew zimbabwe ndibvumidzei kutambira maprinciples ese ealliance ari pano ndichikumbirawo kuti maprinciples airlines sezvandaudzwa mutumwa anoverenga shoko raapuwa danzi ndinofanira kushedza vakuru vemaalliance partners edu atinawo kumaparties vauye pano kana mbwire mbwire isina dosi ava varuma vatungamiriri mapresident edu ndo vari kubatsira ndichataura nyaya yealliance kuti inorevei kuti munzwisise concept yealliance asi ndisati ndadaro ndichakumbira kuti tingova egesture yokubatana maoko inorakidza our unit yatinayo tozotsanangura nezvayo akareba save vanokutendai 18 years dzekusapota haisi nyore
Kana ari mwana yava manda. Kana ari mwana komana rava jaya. Kureva kuti bato renyu ra MDC Alliance. Rasvika makore 18. Riri mustruggle yokuti deita wana shanduko munyika yeZimbabwe. Tinokutendai zvirorere maoko hama dzadiwo. We don't take for granted support yamunotipa. That's why President vakataura nyayo kuti way forward yedu iri pazvinhu zvitatu. Zvandichataura pano. The first one inyaya alliance and why the alliance. Chechipiri chandichataura inyaya the character and nature of elections atiri kuda and why tiri kuda ma free and fair elections akadaro. Chechitatu ndotaura nyaya way forward. Yokuti patiri kupinda dhora ngaribore homwe yomunhu nemunhu. Tapinda munhu nganakirwe neshuga nemutakunanzwa. Taunza upenyu hwakanaka. Zvehurumende hazvitinetsi. Tatiri muinclusive government. Vabiti takaita sei? 2 days tichinyora program. Ndobva tati ngati implemente. Mugabe wanga akuchingobvunza. Saka izvi zvanga zviri kupi kada aiwa. Jere moto dzinogokedzanwa. Kana usina kumbira uri pa next door. Kwete kuzvindikita uri pa next door. Chisa baba chisa. Stronger. Together. Saka ndichataura zvinhu zvitatu. Chokutanga alliance iri kutaurwa na president bandisa ndaenda ikoko. Vabiti matiti uchireva Bennett. It's a miss. Kuti ndiende mberi. Tisina kuita minute of silence. In honor of Va Bennett, my leaders, ese munogona kusumuka yenyu, vamwe vakagara risakukanganisa itongobvisa head. Tite honor Comrade Bennett nemudzimai wavo munoziva mashandira vakaita muno Manicaland kuchimani mani, munoziva mashandira vakaita munyika yeZimbabwe. Kuenda kuparamendi kwavakaita, vakadzidzisa china masa zvakavadzidzisa zvekuti no debate sei. Munoziva basa rakaitwa na Va Bennett. Pakazoitika kako zvimwe zvasina kunaka zvatinoita regret but Va Bennett vane basa ravakaita. Let's observe a minute of silence. Pachedu nebasa raakaita. Mugona pachedu ndandataura naye vhiki yapera. Achiti ndiri kudzoka tatataura na vabiti na Professor Ncube ku office kwa Professor Ncube vachi ndiri kudzoka ike zvino ndakawana munhu ane mari yatoda kudira zvokuti ma t-shirt tofana kupfekedza neimbwa neimbwa muona izvinoitawo mwari ndobva vaendawo vachiti vari kudzoka havana kudzoka hazvisinei chatinoziva neche Comrade Bennett ne heroic sacrifice yavakaitira vanhu muZimbabwe. The struggle ye Zimbabwe yava kusvika kuti ichinopera. Gore rino patiri muna 2018 igore rokunopedzerana neZanu-PF. Mukuru weZanu-PF wakati asante sana. Isu takunoti kuZanu-PF asante sana. Nokuti igore rokupedzerana neZanu-PF payakanga ichiita. Ati goni kubvumidza Zanu-PF kuita dzimwe 5 years ichiri mu office. 37 years of failure cannot be corrected by 5 years of yet another failure. Yeah. Takakupa mwana wedu musikana kana mukoma. Musha ngauite mwana ngauite moto. Kudoshukudzira moto hapasi kubuda. Totichitipa mwana wedu mudzore. Iwo ndipei usiku humwe. Unoitei ne usiku humwe uhoho. Saka tiri pachena. Gore rine pageja hapana munhu. Kipa akaenda kwaZimba. Midfielder ari kuDavos. Havasi kuona kuti game remuZimbabwe rinotambwa muZimbabwe nemaZimbabwe. And thank you Professor Ncube by saying
Let there be peace and reconciliation in Zimbabwe. First, go back and talk to the war veterans and apologize for abusing them for such a long time. Go back to the workers and apologize to them for making their lives difficult for the first time. Go back to the pensioners and tell them that you are going to rig to give them their money. Abakaluza muhurumende first musati magadzirisana nedavos. Dzokerai mumaruwa munoti vamakaita short sleeve nema long sleeve munokumbira ruregerera kuti nyika ienderere mberi. Those noita kuti nyika iende mberi. Alliance yauya iri idea ya president changira nema president edati now. Idea Alliance is a Congress resolution of the MDCT. Idea Alliance is the philosophy of President Tsvangirai. President Tsvangirai is an embodiment where unity and embodiment where kubatana nekubatanidza vanhu. Kubvakare nekare President Tsvangirai is the first person akabatanidza D Cross from the capital world, akabatanidza Gwisai from the socialist world, akabatanidza vashandi vakanga vachimirira ZCTU. Akabatanidza nevarungu nevatema. He is the only leader who has united people in this country. Saka president vakati ngatidzokerei paya pekutanga. Tinovaka a broad alliance. Shamwari dzedu dzese ngadzikokorodzwe. Changa wose mananga hapana risina mhodzi. Kuyambuka toyambuka tose. Kuturika denga hubatsirana. Zvanza zvinogezana. Tiri vinomupimbira gumbo rimwe chete. Batanidzai vanhu. Tiende pamwe chete. Tiende mberi. Ukaona uri chigunwe chinoramba kuva pamuviri. Uri chigunwe chisingazivi mafaro. Chigunwe chinoziva mafaro chinoti handei ikoko kunonakidza. Pamuno tamba ngoma mondi pao bandinofana kutamba. Manizi wazo neto. So alliance kubapa kutanga ma students, ma workers, vachuya pamwe chete, ma church, constitutional movement, civic society. It was an idea yokutika nataka bata, now we are stronger. That's why mchiona tina wabiti. Wabiti tunoda ma ideas enyu, norondo enyu, your courage. Your bullish ideas, they are very important. Atrowe munhu basi uyu. Vapuwe we want your professorial elegance. Tirowe munhu basi uyu. Vese, we are pano comrade. Ngarivume, we are with the ecumenical angle. Tirowe munhu awire pasi. Eh, soja redu wa mtambara. We need the military precision when we go to the elections. Tirowe munhu api. Vasa kwinje, tinoda ndonga, pandonga po. Tikwanise kupinda, tikwanise kuenda mberi. Tichiziva kuti pa alliance pasina vafundisi vana MCD vaguchut, we are not able to go forward because we need prayer at the end of it all. Sekutaura kwandakaita isu kwatiri good governance is God governance. Saka tinotenda vatinawo ma pastoral representatives. Kuti kana takuenda kunotonga zvakanaka muhurumende ichatichitungamirira. Tinenge tine an alternative program, one of which has been articulated in a bit. So forget about it. The MDC alliance is irreversible. The MDC alliance is the only game in town. Those who think that is not a good idea, go and revise your minds. And align yourselves. Hapana ze debate. Vision ya visionary haitaurwi nezvayo. Otherwise, when you have your own vision, you are causing division. Yeah. We are loyal to a leader. The leader has no direction. All of us, three my missionaries, don't tell her the visionary. Don't say, I'm going to panel to support the vision of President Richard Morgan Tsvangirai. Yokubatanidza vanhu nokuti haisiri nyaya yechigaro yava nyaya yehugaro. Kana uchida chigaro, we have no time for you.
Asi kana uchida ugaro ndiwe watiri kuda. No good, this is about the people of Zimbabwe who have suffered for 37 years. You need your job. You need your money. You need your peace. You need your happiness. You need your freedom. You need your country. You need your pride. And that can only come when a president changira evapuwa support ne tsvimbo dzavo dziri muno umwe dzamunoona. Saka nyaya alliance ndapedza kai. Pano achine nharo. Pano achine nharo. Ndiana ne nharo. Izuma chinja shumba yezanu nastasanga. Pamberina mogen changira anu. Mazinzwa here vatungamiri. Mutumwa ana mbonje nekuti miromo yevakuru inonzi haiwiri pasi asi yevadoko haipotsi. Saka ndinzwisisei. The political alliance yatinayo is an electoral pact. Yokuti tiwine ma elections. Hatisi kugumira ipapo takawirira nevatungamirira. Tirikuenda kune chinonzi Grand Alliance or Grand Coalition. Tirikuti vamwe vese vari mumapato, vana mai mujuru nemapati enyu, chiuyai murwizi rukuru save, mungomunya wamujuru uripo, zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka. Nekuti kazhinji munoziva kuti panofa mambo havigwi zuva rimwe chete. Munotofamba necoffin mombotsveta. Mofamba necoffin mombotsveta. Zanu pairi kunozorodzwa haiperi musi umwe chete. Takavarope kutanga tikaendesa vamugabe kunozorora. Takupedzisa basa muna November. 5 months from now, munhu wese zvataurwa navabiti enda kubasa. Ene zvatirikutaura ndakambokuudzai paya kuti munhu wese achange ane serofoni rani muhomwe vanhu vakati mufanhu anopenga uyu. Ikezvino vamwe vane mari kare maserofoni. Vamwe vakufudza mope nemaserofoni. Zvinogoneka nokuti chinomeka difference ileadership, ivision, kuteerera nekubvunza vanhu. Programu zvedu dzichifamba zvakanaka. Saka ndapedza nyaya lines and the way forward. Number 2, inyaya yema reforms atuda kuona. Takanzwa Munangagwa achitaura kuti anoda ma elections zvaite free and fair. But Munangagwa thinks that elections that are free and fair are in a slogan. Ma elections kuti ave free and fair tuda kuona pava nema legal and legislative reforms. Tuda kuona pane ma structural reforms. Toda kuona vanhu vachitaura kuti takamborova vanhu asi haticharovizve sezvataita. Toda kuona vanhu vasingatorerwi voter slips avo nema serial number mumaruzevha. Tione kuti nyika yashanduka. Saka takavapa zvinhu zvishanu. 5 things zvandinoda kuti munzwisise zvatiri kutaura kuzanu. Number 1, takati voters roll ratakaita rane 5 million vanhu vaimbovhota 3.2 million. Kureva kuti over 2 million first time voters. Asi ma first time voters vazhinji vacho ndevechidiki. Vazhinji vacho vanowanikwa munharaunda dzakasiyana siyana. Vanga vasingambovhoti. So takuda kuti panoitwa a BVR audit. Inoitwa kuti tipenengure kuti vanhu vese vakanyoresa ndivo here kana kuti zvimwe zvidhoma zvinomuka musi wokuvhota. Chechipiri chatakataura chatuda kuona. Takati tinoda isu kuona equal access pa public media pa ZBC muma herald nokuti mapepa evanhu nema TV evanhu. Kana vachangirai vasipo apa nangwena apa vachitaura zvekuti vanomirira chii hapasati pane free and fair election. Chechitatu, masoja anofana kubuda pachena achitaura kuti no saluta a winner. Chavari kusaluta asi munhu vari kusaluta the will of the people. Nokuti masoja evanhu ivuto revanhu harisi vuto rebatu.
Saka ndichaudza vasimanda kuti tinokukumbirai kuti muremekedze kuti ahwina ngaasalutwe. Kwete kusaluta mchi tinokambenera pati yakati. Hakuna aminofara kuva muhapwa dzebato rimwe chete. Zanu-PF ineka hapwa kadiki zvokuti ama haikwani. Mapurisa nemasoja anofana kunge ari enyika ari pamusoro. Achiita kuti munyika muve nerugare nerunyararo. Ndochechitatu. Chechina tiri kuda kuti munyika muno zvataurwa navamwonzora. Muve neobservation ye United Nations. Ichifamba nana Sadak munhu wese anga achionekwa kuti ari kufamba sei mumaruwa. Madzishe edu ese ngaasamanikizwa kuita zvokukanganisa vanhu kana kuvakanganisa vachiti voterai pakati kana kuti pakati. Nokuti mubumbiro remutemo madzishe anofanira kunge ari pamusoro pemapato ematongerwo enyika. Chokupesira chakakosha inyaya ye security of the vote and security of the voter. Hakuna munhu anofanira kutorerwa information yake yokuvhota. Uyezve tichaita kuti printing yemaballot papers iitwe zvatinowirirana kwete zvakamboitwa kudhara kwokuti tinongoona maballot ava muno tozoona anochinja chinja. Rimwe dama richinzi rachinja, rimwe richinzi rachinja. Papo patakadaro patati navabiti vakachema zvikati tazobatwa manje. Tikati hatisi kuzobvuma ende patakasangana naTrump akatibvunza kuti nhai vakomana. Maria muri kuda kuti nyika ifambe imari. Tikati tingoda 15 billion. Vabiti vanga vakapedza macalculations. Zvikanzi mari iyoyo vakomana hainonoki. Kana murimi tinoziva kuti mahamubi mari. Hamuiti sevavaya. Vekuti hosipaipi kungopuwa mvura inoperera muhosipaipi haisvike kwainofanira kudiridzira. Last but not least is the way forward ye new government. Hatisi kuzopedza nguva tichauya toita musakubva stadium. Musakubva stadium ndo huri yadzo iyi nhanganyaya yokuti ngokuudzai kuti hei masvosva ekuti nyautsai mukanwa. President Tsvangirai paanouya takuya neagenda yedu yokuti what is the way forward. Tine 5 agenda items. Number 1 day governance. Isu tichingopinda pari kutosiyana nyaya yekuti mapurisa basa rawo nderei. Mapurisa atisuda kuona muroti. Tiri kuisa madigital cameras. Woita basa rekutarisana nengarikuni kumaruzevha nembavha dzinoba ngarikuni. Number 2 masoja ese tiri kutaura kuti patinongopinda. Tinoda kuti aite basa agare mubharaka achiguta ane mota dzakanaka akamirira kuti wangoti tokonya torova vanhu. For these and other stories, visit our website www.263chat.com. Follow us on Twitter @263chat and like our Facebook page 263chat.